Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me. Asi kana mava kuposta nyaya yangu, please vigaiwo chiso changu. Mukomanashi, nyaya yangu yakamira yakadai so. Ndakaroora mukadzi wangu, ndakati ndaroora mukadzi wangu uyo, iye ainge aine mwana wake umwe chete, inini ndainge ndiine mwana wangu 1. Asi tinochengeta vana vedu ava vari kuna amai vake. Then mukadzi wangu iye haandibvumidzi kuti ndinge ndichitaura na ex-wife wangu. Asi chinondirwadza ndechekuti kunyangwe iye achindirambidza kuti ndinge ndichitaura na ex-wife wangu, iye anobva azotanga kutaura na ex-husband yake, ende vachitonotaura kudaro vanenge vachitoronga upenyu hwemwana wavo uyo wavakaita vari vose. Pose pandinobata machats vanenge vachitogadzirira remangwana remwana wavo. Zvinhu izvi zvinondirwadza, asi mazuva ekutanga handina kumbogara ndaita basa nazvo, nekuti ndakaziva kuti kana ndikanyanyisa kunetsana naye zvimwe kuda aikwanisa kuzondisiya. Apa inini ndakabva ndazotarisa zera rangu ndikabva ndaona kuti zvainge zviri nani kuti ndingoramba ndiine mudzimai iyeye wandainge ndiinaye than kuti ndizotangidza futi kuti ndava kutanga kutsvaka umwe munhu wekuzofambidzana naye zvekare. Then mugore ra2018 ndakazobva kuZimbabwe ndichiuya kuSouth Africa kwandiri kushandira izvezvi. Ndakabva ndazotumidzira mukadzi wangu mari yekuti akwanise kutora passport, because ndainge ndisingadi kuti mukadzi wangu kana ouyawo kuzotsvaka basa kuzogara neni kuno kuSouth Africa asafamba zviya zvehwakumukwaku. Ndainge ndichitoda kutoti mukadzi wangu ange achifambawo mune zvakanaka. Ndakabva ndashingerera ndikamutumidzira mari yepassport. Ndakazombozama kumutsvakira basa kuti tibatsirane kuchengeta vana, but iye anorakidza kuti zvekushanda haadi. Mukadzi wangu uyu iye anoda kuswera akarara pamba pacho patigere. Vanhu vazhinji vanoenda kumabasa, saka vamwe vacho vainge vakatombosugesta kuti kana iye mukadzi wangu achida anokwanisa kupiwa mapeace jobs ekuwacha. Kunyangwe landlord vepamba pedu nyaya iyoyo vakatombodiskasa neni vakanditi, mudzimai wako since iye asingaende kubasa, ko zvanga zvakadii kuti inini ndochimuita caretaker? Obva atarisa pamba ona kuti makuseni paanomuka pamba patsvairwa here, mabhini aunganidzwa in time ende aburitswa in time, kuitira kuti city council painozouya ichitora mabhini zvose zvinenge zviri ready nekusakurira apo panenge pachida kuzosakurwa. Zvose izvozvo mudzimai wangu akatozviramba. Apa mukoma tainge takanzi tinokwanisa kutobvisirwa mari yerent nemapeace job iwawo anenge achiitwa nemudzimai wangu ekutsvaira pamba, plaziwo kuzowachira vanhu hembe dzavo. Taikwanisa kuzoti kana taunganidza mari iyo inenge yashandirwa nemudzimai wangu zvekare nemari iyo yandinenge ndauya nayo mumba, at least mari idzi dzaikwanisa kuzobatsidzana, noti zviya zvekuzoti mari yandinenge ndauya nayo ndo inotarisirwa kuti pange pachizobva mari yekuti tinge tichizobhadhara renti, chikafu, kutenga hembe zvekare nekuzochengeta vana nanagogo vari kumusha. Apa izvezvi mukoma mukadzi ari kutonetsera nyaya yekuti hanzi ndiri kuda wifi, hanzi ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunobhadhara wifi iya inenge iine eriyawo yepamusoro pemba, ndo iri kutodiwa nemukadzi. Pari zvino ndainge ndakambomutengera zviya zvinonzi zvimahotspot, zviya zvinotengeswa muPep, asi ari kuzviramba. Hanzi hazvina speed yakawandesisa, nekuti musikore wese wezuva iye anenge achida kuona Netflix. Zvino hanzi Netflix inoda wifi inenge iine speed yakanyanyisa, saka data sim iro ratiri kushandisa harina kana speed, zvekuti mumba izvezvizvi hamuna kana mufaro nekuda kwezvose izvozvizvi zviri kuitika. Then
panhau yemwana wangu mukoma. Inini ndiri kufunga kuti ndotora zvangu mwana wangu ndomubvisa uko kwaagere nagogo, then ndobva ndazomuisa kuna amai vangu, nekuti inini amai vangu vagere kutauni. Saka zvavagere kutauni ikoko vakandiudza kuti kune chimwe chikoro chakavhurwa ikoko. It is a private school, it is an A school. Ende mwana wangu uyu ndiri kuona kuti zviri nane kuti ange achienda kunogara nagogo vake chaivo than kuti arambe akagara kumusha, nekuti mwana wangu anogona. I don't want to spoil his future. Saka ipapo vedare ndiri kutotsvakawo advice kuti ndozvifambisawo sei. Then mukadzi wangu iye paakaziva kuti ndo zvandainge ndafunga ndichironga, iye akabva ati, aikaka, haungachinji mwana wako woga. Kana kuri kunzi mwana wako uri kuda kumutora uchimuendesa kuprivate school, zvinoreva kuti newanguwo mwana ari kufanira kuti ange achizochinjwa chikoro. Ipapo ndainge ndisina dambudziko napo, asi iye mudzimai wangu akabva anditi mwana wake anoda kuti ange achienda kunogara kukwekwe. Apa kukwekwe kwacho mukoma hakusi kuti ndo kunogara hama dzemukadzi uyu, asi kunotogara vatete as in hanzvadzi ye-ex-husband yake. Saka izvozvo handisi kuwirirana nazvo kuti ko inini ndingazobhadharira mwana uyo anenge agere kuhama dzake, ndingazomubhadharira sei kuschool fees. Saka inini nemudzimai wangu tiri kutonetsana zvekutoti kunyange mumba chaimo kuti tinge tichinzi tichiri kuenjoya love chaiyo, love mumba hamusisina nekuda kwesituation iyoyi. Chimwe chinonyanya kundibata zvekuti ndinozotosvika pakuti maybe it is far much better ndingoita zvangu walk away, sezvo tiri vanhu vekuti tainge tisati takwanisa kuita vana, asi kutoroorana takatoroorana. Chose chatinenge tanetsana mumba, iye mudzimai wangu anobva amhanya obva azotoudza ex-husband yake, ende maudziro acho aanomuita anokwanisa kutomuitira voice note achitotaura kutoti izvezvizvi ndine stress because murume wangu nezuro akandituka achiti zvakati nezvakati zvakati nezvakati. Saka anobva azotanga kupiwa maadvices ne-ex-husband yake. Nhai zvirikowo here zvekuti ex-husband yemukadzi wangu ndiyo inotopa mudzimai wangu advice? Dai kwanga kuri kunzi ari kutora advice iyoyo from some of her friends, kunyange zvayo ikanzi ibad advice yaanenge achipiwa neshamwari dzake, but zviri nani kuti advice iyoyo yaanenge apiwa inenge ichibva kushamwari dzake. Please advise me naivedare, zviriko here izvi zviri kuitwa nemukadzi wangu? And now I suspect kuti iye anenge anozongoregedza kudeleta mamessages awo anenge ari right pachati rake iroro ne-ex-husband yake, because mamwe maaudios awo andinozosangana nawo mufoni memudzimai wangu pavanenge vachipanana maadvices avo iwawo. Maadvices anenge achibva ku-ex-husband yake anenge akanzi iwewe unofanira kuti unge uchingoshingirira because mazuva ano dzimba dziri kunetsa. So this whole thing kwandiri mukoma zvava kutondivhiringidza mupfungwa kuti shuwa here mudzimai wangu anoenda kuna ex-husband yake obva azotanga kukumbira maadvices. Kuswera kwanezuro chaiko ndakangokaruka munhu ato withdrawa 5,000 rands iyo yatainge takaisa kuma savings kwedu. Ndakazomubvunza kuti ko 5,000 rands iyi yakaenda kopi? Iye akabva azondiudza kuti ex-husband yake hanzi ainge astaka nemotikari mushure mekunge ahaiwa nevamwe vanhu. Hanzi vanhu ava vainge vamuhaya havana kuzokwanisa kumubhadhara because kwacho kwaainge aenda hanzi ndiko kwainge kuine madhiri acho au aizokwanisa kuti vanhu ivavo vainge vamuhaya vange vachizomubhadhara. Zvino zvavakazosvika ikoko vakabva vawana kuti zvinhu zvacho zvavainge vafambira zvainge zvisiko. Vanhu ava it seems as if vanoita zvemadhiri, saka vakabva vazosvika muridzi wepanzvimbo pacho aripo, saka havana kukwanisa kuzopinda panzvimbo pacho apo pavainge vachida kupinda. Saka vakabva vazoshaya mari yekuti vange vachizoisa imwe fuel. Ndipo ex-husband according to my wife paakazofona achikumbirawo mari from my wife, then iye my wife akazomubvunza kuti
painge pachidiwa mari. Hanzi fuel yainge ichidiwa ipapo it was about 1000 rands. Then mudzimai wangu akabva azoti mushure mekunge atumidzira ex-husband yake 1000 iyoyo, ex-husband akabva azomukumbira zvekare imwe mari akati kana uine 4 chingondikavha, then kana ndazodzoka kumba ndobva ndazokutumidzira mari yako. Mari iyi mukoma haisati yatumidzirwa. Nezuro chaiye takatonetsana inini nemukadzi wangu kusvika azotofonera ex-husband yake panhau iyoyo yekuti kumari wai isati yatumidzirwa. Then ex-husband akabva azoti haaikwanisa kuti ange achitumidzira mari iyoyo because hanzi mabanking hours ainge atodarika, saka kana ainge achizotumidzira mari hayaikwanisa kuzoita pay and clear. Iye akabva ati achatumidzira mari mangwana makuseniseni, mangwana acho eMonday. Mukoma, zvinhu izvi zviri kundishungurudza mupfungwa ende handichatoziviwo kuti ndoita sei. Kana ndikada kunyanya kubvunzisisa maererano neissue iyi, then iye mudzimai wangu anobva azotopinza hanzvadzi dzake. Unfortunately hanzvadziwo dzake dzose dziri muno muSouth Africa dzinobva dzazouya kuzonzwisisa. Zvino hanzvadzi dzake idzo dzinoti hanzi inini handifanire kuti ndinge ndichiita sekunge handidi kuti mwana wemudzimai wangu ange achizova nerelationship nababa vake, but that is not the case. Mukoma, ndiri kukumbirawo kuti vedare munge muchindibatsirawo, musandishorawo. Ndaidawo kusetla but ndiri kuona sekunge future yacho mahwane. Kune vari mumasituations akadai vari kuzvigonawo sei? Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Ndichange ndiinemi mucomment section. Zvose zvamunenge mataura zvisinei nekuti zvinenge zviine kakundirwadzisa mukati kana kakundibatsira, ndichateerera. Ndini wenyu mukoma. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hei, zvakangoma hazvo vedu we. Hey, please ngatipindewo mucomment section tizame kutaura navo. Hey, situation yacho iri very complicated. Please let us try to help our dear brother. Kana kuinewo vanenge vachida kuisa ari voice notes so that I can forward kwavari mukoma ava, feel free kuya kuinbox then mova mango kanda voice notes enyu. Asi kana ndikanonokawo kuvhura machats enyu ndinenge ndisiri kuignore. Pane mamwewo maconfessions awo andinenge ndichiatenda to. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Pane imwe message iyo yandakatumidzirwa namukoma vedu, imessage inonzwisa tsitsi, imessage inorwadza. Regai nditsvake message yacho izvezvi. And the most traumatizing thing about this, mukoma ava kubva zvavakazonditumidzira message iyoyo havana kana kuzombobatika zvekare. I am hoping kuti ikoko kwamuri mukoma, you are fine, you are doing very well. Please try to speak with me again on WhatsApp. Hoping kuti hakuna zvakaitika kuna mukoma vedu ava. Hanzi mukoma makadi inini ndiri kukumbirawo kubatsirwa. Ndakati ndiri grade around 4 kana kuti grade 5. Sekuru vangu vaiuya vachirara kumba kwedu, saka ndairara navo takafuga magumbeze akasiyana. But ndaizopepuka sekuru vangu ava vakaisa chinhu chavo kumashure kwangu uku, like vaita bonde nini. Pari zvino ndava kusangana neproblem yekuti nhengo yangu iri kuramba kumira ende iri kuramba ichiita diki, plus mukadzi wangu akatotiza. Mukadzi wangu wekutanga akaenda, then wechi2 akaenda, saka ndava kufunga kufa hangu. Ndoraramirei munyika macho. Ndakatotenga mushonga wemakonzo. Eish vedare, I am hoping kuti mukoma vedu ava kwavari ikoko is fine, because havana kutopedzisa message yacho. Vakatongoita zvekutoti ndakatotenga mushonga wemako ndokubva vatoregedza kunyora. Hey, let us hope kuti our dear brother, he is fine wherever he is right there. Hey, zvakangoma hazvo vedu we. Regai vatenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Nanzi makadi zvenyu mukoma nashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Ininiwo ndine mwana we umwe munengena wangu uyo.
ainge ari kuSouth Africa ikoko akambozouya akagara kuno kuZimbabwe mushure mekunge ndazomushinhira mari yake iyo yaainge andipa ndokubva azodzokera zvake South Africa ikoko kwaanoshanda ari mushure mekunge ndazomusunungura ndaona kuti ainge atambura to the level iyo yandainge ndakatarisira kuti ndo yaaifanira kuti ange achizotambura nayo. Zvakaitika mukoma vangu ndezvekuti uyu mwana wemunin'ina wangu akangobuda ndokubva aenda kuSouth Africa. Akati achinosvika kuSouth Africa ikoko ameno kuti zvakazoitika takazongonzwa kuti mwanakomana uyu ainge akawana mukadzi wekuSouth Africa ikoko ndokubva azotokwanisa kutowanawo chitupa chekuSouth Africa ikoko. Saka munhu uya wekuti nezira rake iro raainge ainaro akabva azongokwanisa kutoita mari iyo yainge yakawandisisa. Asi mukunoita kwake mari uyu mwana wedu uyu haana kukwanisa kuzotirangarirawo isuwo avo vainge vasiri vabereki vake vakamuzvara, but aifanira kuti ange achiziva kuti kana wabatawo mari unofanira kuti unge uchizorangarira veropa rako. Tsumo iya inotaurwa inonzi chawawana batisisa unofanira kuti unge uchizodyawo nevehukama hwako. Tainge tichitambura mukoma vangu apa tichinzwa kuti mwana kuSouth Africa uko hanzi ainge ava nemamillions aiva nedzimba dzakawandisisa kuSouth Africa ikoko. Zvino ndakazotanga kumufambira mwanakomana uyu ndichidawo kuti nayewo ange achiticheuka, noti zvake izvo zvaainge achiita zvekuti ainge atifuratira ava kungotarisana namai vake ndo zvainge zvichinyanya kutirwadza kuti kubvawo zvainge zvakashayika munin'ina wangu inini hatina kana kuzomboonekwa sekunge tainge tiri vanhu. Ainge angova mubishi rekungochengetana nehama dzekwaamai vake achisumudzira dzinza rose uko kunobva amai vake. Saka ndakabva ndazotora nyaya iyi ndokubva ndazoiisa mumaoko angu. Zvino ndikabva ndazotanga kufamba. Ndakambotanga ndichafamba ndichienda mumaprofita vaya venguo tsvuku kuti vange vachizamawo kutibatsiridza kuti mwana uyu asaramba akatifuratira asi akwanisewo kutitarisa, because tainge tichitoti sezvowo mwana wedu uyu ainge avawo emillionaire ndiye aifanira kuti ange achizosumudzirawo dzinza rake, but ainge ava kusatoda kana kutotaura nesu. Ndichinofamba kudaro ndakabva ndazoitirwawo mimwe minamato iyo yandakaitirwa yekunzi akwanise kudzoka kuno kumusha, ende kana adzokawo kuno akwanise kuzotishanyirawo isusu hama dzababa vake. Minamato yacho yakashanda mukoma. Ndakatoshamisikawo umwe musi takatovarairwa mwanakomana achitopindawo pagedhi ava kuda kunoenda akabva azondisiyira mari. Saka pamari idzi dzaakandisiyira akandisiyira paine imwe 20 rand iyo yacho yandakazogadzira mushure mekunge ndazodzokera kuya kune umwe munhu uyo ainge akandibatsira. Murume uya akazondibatsira akabva azonditi ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunotenga jira rered, asi ndaifanira kushandisa mari iyo yandainge ndakapiwa nemwana uyu wemunin'ina wangu. Ndakabva ndaita sekudaro sezvo ainge aine dzimwe mari idzo dzaainge akandisiyira. Ndakati ndatenga jira rered ndokubva ndazodzokera kuna madzibaba vaya ndokubva vazotanga kundiitira miteuro iyo yavakandiitira. Zvavakaita ndezvekudai so vakatora 20 rand iya netsono imwe yainge yakaita diki ndokubva vandipa 20 rand iya vakabva vati chipinzira chinda iyi yered mutsono iyi. Ndakapinzira shinda iya yered mukatsono kaya ako kavainge vandibatisa. Vakabva vanditi chisona mari iyi yawakabata, ende uchisona mari iyoyo ndiri kuda kuti unge uchitaura zvose izvo zvauri kuda kuti zvinge zvichizoitika pamwana wako. Ndakabva ndazotanga kutaura ndichiti zvaunoziva iwe name hidden, inini ndini baba vako. Zvino kana wafuratira baba vako uri kuda
unoda kuti baba vako vange vachizochengetwa naniko. Ndikabva ndazotanga kutaura nemidzimu yekwedu ndichiudza zvose izvo zvainge zvichiitwa nemwana, izvo zvainge zvisiri kutifadza sevanhu veukama. Ndikabva ndati kumidzimu yedu yaifanira kuti inge ichizombosungira mwana wedu uyu chiraramo kuitira kuti akwanise kuzorangarira veropa rekwake. Mukoma ndakati ndapedza kuita zvose zviya zvandainge ndichiita, ndikabva ndanzi mari iyoyo ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunoicherera musango, asi ndaifanira kuzoicherera panzvimbo yekuti panenge pakaoma. Izvi zvainge zvichirevera kuti pacho pandinenge ndacherera mari iyoyo pakaoma, ndokuomawo kwainge kuchizoita upenyu hwake. Hapana kana kuzombotora nguva mukoma, takabva tazonzwa kuti mukomana kuSouth Africa uko ainge atotengesa mabhizineses ake, zvekare ainge atorambana nemukadzi wake uyo waainge ava kugara naye kuSouth Africa ikoko. Zvinhu zvake zvakabva zvazomuomera zvekuti akazotosvika pakudzoka kuno kumusha akambotanga achagara nehama dzekwaamai vake dzamara azodzoka kwatiri. Paakadzoka ndo pandakabva ndazoti aiwa, inini sababa vake ndaikwanisa kuti ndinge ndichifamba naye, asi mukunofamba naye zvose zvatainge tichiita ndakabva ndazomurakidza kuti ndisu tainge takakosha, nekuti ndisu tainge tiri hama dzake dzeropa, avo vekwana vaainge achimhanyidzana navo achivachengeta havaikwanisa kuzomubatsira kana kuri kunzi upenyu hwake hunenge hwaoma semaomero acho ahwainge hwaita panguva yacho iyoyo. Mukomana ndakazoti ndaona kuti zvino ainge ati tambudzikei kana kwekugara ainge asisina, ndikabva ndazosunungura mhiko idzo dzacho dzandainge ndakaitiswa namadzibaba vaya. Mukomana ndokubva azodzokera zvake kuSouth Africa uko kwaanova ari kugara kusvika muzuva ranhasi. Upenyu hwaari kurarama nhasi uno hauna kufanana neupenyu hwaainge achirarama panguva yacho iyoyo paanonzi akamboita mari ipapo paakasvika kuSouth Africa. Asi mukoma, chinongondifadza ndechekuti mwana uyu haana kuzoramba akatifuratira mushure mekunge azodzokera kuSouth Africa kwake ikoko. Hei vedare, ndo meseji iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hei zvakangooma hazvo veduwe. Please ngatizamei kutaura navo mucomment section. Hey, seiko vanhu vachizorwira zvipo izvo zvinenge zvapinda mudzinza, zvipo zveupfumi. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana makambosanganawo nenyaya yakadai, so please feel free kuya kuinbox